Mai mukarambo muchida zvamuri kuita izvo chatanga ndakubhinyai mese nomwoyo wako awanda pachikwenzi apo ndochizoenda nemi. Kwewe, uchiri kubata pana. Chimidza kupinda muzinda unotarira chikara nangoenda pane zvaitika izvo. Made kuti tiende tisina vachinanzva ropa. Kuti kudii kwewe? Kana ndikaenda ndoga, muone kuti ndosangana nemhando dziye dzikandiponda. Chau chachikapa chi? Handikunze kwacho kwatoedza. Ndapota shangu vachinanzva ropa. Andetose. Uchirika kuzvitya moyo. Nokuti vanhu vainga inini kwete iwewe. Andiwirirani nezvamuri kutaura vachinanzva ropa. Imi vanoda kukura isu votita vakadzi vavo. Hamuona kuti tiri mukumbo mumwe chete here vachinanzva ropa. Ndochikonzero chekusadza nditeera vamwe wako musango muno kuti vangaendwe nawo. Hapana kwamuri kuenda vachinanzva ropa. Muda kufira vakadzi here. Ivo vazere muzinda umo muno. Kana muchida kufimbirwa umwe ndokufimbirai zvangu. Kuti kudii kwewe? Iye ambokudzai kuti vatizira musango ndiani. Dai vapinda mumuzinda umo. Kutaura kwandiri kuti kudai dandapiwa roko kare nevamwe wangu. Handizvo? Ndizvazvo. Saurutamisire nguva yangu. Mukadzi kwaye ndiye anovhura nzeve kuti muromo.